complication. Saka zvinhu zvinongondiya mwoyo pamwe pacho. Notombochema ndindega kuti Sister Placid, nyaya yenyu inobata, inorwadza. Right. Muri kushuwira kuti panapa pamauya paTV. Muri kuonekwa nevanhu vakawanda. Pasi rese. Right. Vanhu vari kukuona yavo. Mungada rubatsiro rwei imini kwavari vanhu ava? Ndinoenda muvheta ini ndobva ndaona kuti kana ari serious, kana mavheta imimi ari serious kunyasa kuti ndinopinda ndichitogara kutogara motosiya zvese. Ndotosiya serious. Alright, ngatiti isusu mwapinda mumba imimi mwamambojaira kabasa iri everyday pamwe pacho mune muchiri hazvizokuafekti here nekuti mwaane murume, pamwe murume anoenda kubasa okusiyai pamwe nguva yakareba muri pamba, pamwe nyama iyi yajaira kuti pamwe ndinomboda murume everyday. Hazvikuafekti? Hazvikuafekti because ndakatanga manje. Okay. Handina kana nguva ndaishanda pashindekisa. Kuti chikuru kazhinji chinosimbisa musha rudo. Yes. Ndosadza rinerirwo kumbuka zvese zviriko. Although wakafirwa ako ndoona varume vazhinji vanodherera pakuti ini ndandakafirwa. Mai nababa handichina. Hanzvadzi imwe yakafa. Imwe yeshorubhotsvana. Saka yakasongoendawo nanasa. Right, muri yeZimbabwe kusangana zvekwatiri kuita zuva ranhasi pano paUtindi TV. Zita rangu rinoitwa Elder David Kanjanda. Nhasi tiri kuWatsomba. Tashanya kunzvimbo yeWatsomba. Tiri kumbotandara navanasisi. Vatinavo hanzvadzi dzedu dziri muWatsomba dzatashanyira ikoko kuti timbonzwawo kuti vamwe vari kurarama seiko uye zvii zviri kutora nzvimbo muupenyu. Sisi makadini? Tinofara kana muchifara. Munatitaurisei? Ndiri kutaura nani apa? Apa mutaura Placid Sinyamatsanza. Placid Sinyamatsanza. Munongowanikwa muno muWatsomba. Upenyu uri kufamba here? Ndizvo. Muri kuzvigona sei? Hapana, kungodai nekudai. Basa iri ramuri kuita iri makaritanga rini? Basa ndakatanga gore rapera. Gore rapera 2023. Okay. Mairida here, maitorishuvira here muchikura kuti ndoda kuita basa iri kana ndakura? Basa iri ndandisikatomboridi, asi chakazomanikidza ndichenye kuti maseparatana rakaita nemarriage ndo akandirwadza zvikandibude mumbamo ndifunga kuti pamwe izvi zviri nani ndo anditozvido. Okay, murunzwa zviri kutaurwa naSister Placid vari kuti vanga vakawanikwa nemurume wavo asi vakazoparadzana nemurume wavo zvakavarwadza zvakasvika kuti vati abheta nditangu basa iri rekutengesa muviri iri, asi ivo vari kutsanangura vachiti havatoridiwo basa iri. Sisi mungatitsanangurira here kuti chii chakaitika pamarriage yenyu? Kana ndingatimbotangira pakuti mune vana vangani? Ndinoona 3. Mune 3. Mombe akura sei? Ane 10 years. 10 years. Ari grade ani? Ari grade 6. Grade 6. Anoteera wacho? Ari grade 5. Grade 5. Anoteera wacho? 4 years. 4 years. Asati akuenda? Asati. Ndimi muri kuchengeta mhuri? Vakatorwa nababa. Vakatorwa nababa. Chii chakanyanya kukurwadzai kusvika pakuti muzoti zvandirwadza kuita ndibve ndatoita zvebasa iri? Ndokuti matsanangura imi muchiti hamuridi but nekuda kwezvakaitika makasarudza kuti kuita ndiite basa iri. Chakandirwadza ndechekudai so ndandiri murimi wefoji kwaTusapo ndokwandandakaroora. Saka murume aishanda kunotona, ashanda kunotona achibva aita umwe mukadzi, achibva abara mwana, achibva azombomunzazve mwana kwaTusapo kundichengete. Ndibva ndafunga kuti apa ndaifudza mombe, ndarine mombe, ndarine imba 5 rooms. Saka pandakaona kuti ini upenyu hwamo mombe dzakatanga kufa nechirwere chakambouya ichi, ndakati handiposimuki ndine danga. Iye achiuya achitengesa mombe achindoroora mukadzi wake, ndarinakumboendeserwa kana sendi pavana 3. Saka ndo pandakabva ndaona kuti mombe dzafa, ini ndaudini hangu, ndakutosimuka. Ndokumasimukire ndakaita. Kureva kuti makazenge masara murume akaenda
akandowana umwe mukadzi akatanga kudzoka achiuya achitengesa mombe kuti arore mukadzi wake. Chirwere chobva chauyawo chobva chaparadzawo dzasara dzacho ndobva dzapera pamasara mungori imimi nemusha. Iye murume anga asingachatomboui kokumbotaura naye anga asingataura akatondibhuroka anga akatondibhuroka. Saka musha makasiyirana? Handangosiyana. Musha wenyu ko? Ndakasiya. Hauna basa? Mama akutyika kufa? Hau munofa sei? Kana kuti chikuru kazhinji chinosimbisa musha rudo? Yes. Bosi sadza rine ririko kumbuka zvese zviriko. Odhowa wakafirwako. Ndoona varume vazhinji vanodherera pakuti ini ndandakafirwa. Mai nababa handichina. Hanzvadzi imwe yakafa. Imwe yachiri kugotsvana. Saka yakasongoendawo. Nanhasi hauyi hatombona kana communication. Saka zvinhu zvinongondiya mwoyo pamwe pacho. Ndinotombochema ndiri ndega kuti saka Sister Black Seeds, nyaya yenyu inobata, inorwadza, right? Muri kushuwira kuti panapa pamauya paTV muri kuonekwa nevanhu vakawanda pasi rese, right? Vanhu vari kukuona yavo, mungada rubatsiro rwei imimi kwavari vanhu ava? Hama dzangu ndauyawo pano pautindi TV ndinotarisira kuti ndibatsirike nenzira yaABCD. Chii chamunotarisira kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei? Inini chandinotoda pamhuri yeZimbabwe ndechekuti izvozvizvi murume wacho wandaiti achachengeta wana, inini ndiri kuno kundindotoachengeta futi because aangoenda wana mbuya. Mbuya mai vemurume? Mai vemurume. Saka vanotopota vachifona? Vanotofona. Wakatopedza chikafu. Kuti vana havasina chikafu? Vanotofona. Iye akabva angoenda nanhasi atombozivi kuti vanopfeka kana kuti vanoita sei. Yo. Iwe ndiwe utori busy. Ndini ndinototsvaga, ndinotobhadhara mari yechikoro. Inga zvakaoma. Muri kuzvinzwira ka mhuri yeZimbabwe zvimwe zvacho zvinorwadza. Ndo zvatinogara tichitaura kuti pamwe pacho hama dzedu dzakadzi dzedu dziri mubasa iri rekutengesa munhu vazhinji havana kupinda nekuda, vakangopindawo mubasa iri nekuda kwezvikonzero. Zvimwe zvacho zvinoti uchizwa unotozwa wakuda kuchema kuti sei vana baba chiko chinenge chichiitika munotinyadzisireiko kudai so muchiita zvinhu zvakadai so. Wanga amenoti anga asati afunga here kuti ndakuda kuroora, ndakuda kuita baba, akazowanei, akazofunga aroora. Handizivi zvinoitika ipapo pasi kazhinji anenge angori Satani, mweya yetsvina, hapana chimwe chinhu. So ndo zvamuri kunzwa zviri kutaurwa nasisi Black Seeds. So tangatapa kuti imimi muri kutarisira rubatsiro rwei kumhuri yeZimbabwe? Kuti mhuri yeZimbabwe dai yangondiendawo pavana chete, mukabatsirikawo pavana ndo pane nyaya. Taurisai. Right. Pavana ko mukawana munhu anoti Sister Black Seeds, ndakufarirai uyai titangise hongu zvakaitika but ari serious? Ari serious. Ina handichatomboziva ari serious nasiri. Hamuchatozivi kuti ari serious kana kuti handichazivi. Shame. Zvinorwadza. Ko mukawana munhu anoti Sisi Black Seeds, alright, mata hamuchazivi ari serious neari serious. Ini ndakutaura kuti anenge ari serious saelder. Ndinoenda muvheta ini ndobva ndaona kuti kana ari serious, kana mavheta imimi ari serious kunyatsoti ndinopinda ndichitogara kutogara motosiya zvese. Ndotosiya serious. Alright, ngatiti isusu mapinda mumba imimi mwamambojaira kabasa iri everyday, pamwe pacho mune muchiri hazvizokuafekti here nekuti mwaane murume, pamwe murume anoenda kubasa okusiyai pamwe nguva yakareba muri pamba, pamwe nyama iyi yajaira kuti pamwe ndinomboda murume everyday, hazvikuafekti? Hazvimboafekti because ndakatanga mai manje. Okay. Handina kana nguva, ndaishanda pashombekisa. Alright.
toya pakuti isusu besides munhu ari kuti ndafarira sister Placidis ari kuti ndoda kukupai basa rekuita sister Plaki iri siya iri uya itai iri risiri iri munomugamuchira semhara munoda muri kuzvinzwira kamuri yeZimbabwe hanzvadzi yedu yatinayo nhasi sister Placidis haasi kutenderera pakutaura kwake, ari kujekesa nyaya yake. Ini ndinowanzotaura ndichiti kana munhu achinge auya kuzotaura, vakuru vanoti mbudzi kuzvarira paruzhinji kuti itandirwe imbwa, vakuru vanoti zvikomo zvinotambidzana mhute, uye kutsva kwendebvu tinodzimurana. Ini handinyanyi kutarisira kuti kana munhu achinge ataura sezvaataura izvi toti saka wakanga wambodhisaidire izvi zviriko tiri vanhu. Bhaibheri kuna 1 John chapter 1 from verse 8 rinoti kana tichizviti hatina zviri tiri varevi venhema, nezvokwadi haizi mwatiri. Iwewe neni tese tine zvatinotokanganisa, ende kuna Mwari hakuna chivi chikuru kana chidiki. Isusu tisu tinongozojaja tichiti uyu azonyanya auraya munhu, uyu azonyanya aita chifambi, uyu azonyanya adai, but chivi chinongori chivi. Saka dai tikadzidza kuva nemwoyo wakanaka, mwoyo waMwari wekuti auya, Mwari anongoti munhu wese auya. Ini ndinotenda kuti hakuna munhu akambotadzirana naPauro ainzi Sauro, akauraya zviuru nezviuru zvevanhu zvaiparidza Jesu, but Mwari akamuregerera akava Pauro. Ndiye akazonyora vaRoma, ndiye akazonyora vaKorinde, vaTesaronika, vaFiripi, mabhuku akawanda kuNew Testament akanyorwa naPauro ainzi Sauro. Saka hakuna munhu asingagamushiriki. Inini apa ndakungosirawo kwamuri mhuri yeZimbabwe vane mwoyo wakanaka, mutibatsirirewo hanzvadzi yedu. Tarisai ane vana 3, munhu wechidzimai. Mutoro wacho unoti remei wekuti araramisewo vanawo. Ngatinzwei mwoyo wekubatsirana handitika. So sister Placidis, tombotileisei pana aroda kukubatsirai nhasi, munobatika sei? Namba dzangu nyewana. Namba dzenyu nyewana? Ndichakupai foni yacho yadzima, friend yangu yandandinayo. Asi ndisati ndabva panapa munondikwanisa ndikana. Ndokupai. Right, zvatichaita nhamba dzavo tiri kudziisa pascreen. Munozotora nhamba vati line ravo richiri nyowani. Kana mwaona kuti mwatadza kuvabata zvakanaka sister Plakya, tiisirei message paWhatsApp panhamba dzeUtindi TV dziri pascreen, dziri padenga idzi dzakanzi Utindi TV. Munotiisira WhatsApp message ipapo, toita kuti mubatane nawo sister Placidis. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu, zvinoreva kuti kana uchinge washuvira nyaya hovhu unongomhanya paUtindi TV. Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari akukomborerei. Tinokutendai nekuasista sister Placidis. God bless you. Fear not, sin not. Kana tichizviti hatine zviri tiri varevi venhema, uye nezvokwadi haizi mwatiri. Asi kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye wakatendeka wakarurama, nokudaro kuti unotikanganira zvivi zvedu nokutinatsa pakusarurama kwose. Inozotopinda muweko wenyu mambo, tikanganire iwo, tikanganire
tezotopinda muvepo hwenyu mambo. Tikanganireiwo, tikanganirei, tikanganireiwo, tikanganirei nai mambo. Tikanganireiwo, tikanganirei, tikanganireiwo, tikanganirei nai mambo. Tikanganireiwo, tikanganirei. Regai